Sorry guys, sorry guys, sorry. Uyai guys, uyai Friday yakaishonaka. Friday yakaishonaka guys. Friday yakaishonaka. Itai nimchuya guys. Aisi nikikiri yangu. Alright guys, murise yana apa nanda mute guys. Nanda mute guys. Masera seko guys, maskera ewa guys, then tega vamwe muye guys apa 194. Tiripa 194 tega vamwe vauye. Tega vamwe vauye guys, tega vamwe vauye. Tine nyaya dzatoda kuti tifambire nezvadzo pano. Tegai vamwe ndichinyatso kumbotanga ndafunga approach. Tegai vamwe vauye. Ndabvisa machingambi Judith ndabvisa. Hanzi ndamutswa nenzara. Wangwakarara here? Nei mwana wamambo. Tapa 217 handei. Hanzi pamenopause. Putseke ana iwe. Tisiye zvenisu. Tapa 224 guys. Tapa 224 219 handei. 219 hanzi murugulwa mufunge. Thank you ichando ufunge. Plus kungoita pisiso baba vasikana unoziva kungoita pisiso kunongonakidza so. Kungoita tunhu twako wega usisina zvokukontroliwa, usisina zvokuudziwa ko this that zvinyaya kungoita kapisiso unongoglowa so you just glow anditiwana saka ndokaglow kandinako ikakaka. Yes can my junior please say hanzi 234 yes joke jangulo dog jangulo star sender wedu ushu page rinonaka wedu aiwa naizvako iwe tichizvita ende nezuro ndakwana macompliments akari kuwhatsapp kwangu nhasi kwanzi nezuro takafara vedu yanzi takadzidza very peaceful. Vanhu vakanga vachifunga kuti pachaita noise vanhu nechikristu ende takanyatsodzidza zvakanaka, vanhu vachanyatsotaura zvakanaka zvine aiwa takadzidza guys. Kune vanga vasipo palive yanezuro yechivanhu nechikristu endai munoteerera guys, endai munoteerera live yanezuro yechikristu nechivanhu takadzidza. Kune vanhu vanotoziva chivanhu zvokunyatsogona kutsanangura zvakanaka zvokuti unyatsonzwisisa guys, kwete vanhu vanyatsozivawo bhaibheri zvokuti vanyatsotsanangura takatsanangurirwa guys. ini ndotiwo ndoziva bhaibheri ka but nezuro ndakatsanangurirwa nehanzvadzivaya zvimwe zvandasingatozii zvokuti ndakatoti okay apa matsanangura apanyatsanangura zvinonyatsonzwika guys. Saka chakanaka chakatenda chinoda kutendwa guys. Hai Sharon Chatikobo, good to see you too. Tapa 299 300. Tapa 300. Do you would come on live ndafara. Ndakakudza wani kuti ndinouya. Yes Roy Tinashi, how are you? Ndakakudza wani kuti mukana usingasadi munhu akakuti my love unonzwa kunge mwanda. Alright. Hanzi ngwa ikoko 1742 18 minutes to 6 18 to 6. Azvo takadzidza guys. Hanzi shakira ngagara unza charger. Idu kune ningikira chokure manje kune uyu want to the extension chatsvaga extension kure kwairiko. Kune extension kure. Hanzi pandaka blockwa ndakaita bundu but nangoti ngoti haiwa ukablockwa pana pavanenge kuti ngokubloka zve 2 minutes. Ndosaka takati vasacha kubloka iva kuise ku mute. Senge zvanhasi guys ndinotokumbirisawo nemweya waMwari. Ndakatokana kudza admin ndokumbirisawo nemweya waMwari guys zvanhasi. Ndinokumbirisa nemweya waMwari guys kuti mutry kuzvibata. Anditika ndinokumbira kuti muzvibate. I know kuti tempers will rise, emotions will rise. Andimona but this is not the time. Anzinda aiwa ndabika ndatojya nhasi. Ndakurumidza kubika chiedza ndikatodya ndikati musiya baba wakapotsarara nenzara ndati ndikumbira kuti mubike vakati nondishurira. Akaramba. Ndakazobika zvileti guys kuzviteni cha. Kuzviteni kubika kuzviteni ndakati kudi. Akana ndisikuzobika ndikatozobika mai mwana kuma 10. Saka
pakaipa tapa 340 guys, 339 hande guys, hande. Ndinokumbira kuti mubhf guys. Zvinongoita Mwari dzimwe nguva vanokuti nanditombozizivi vanombobvunza Mwari kuti mumwe mutoro wamunombonditakudza ndinodzihendla sei dzimwe nyaya idzi, ndinotangira papi, guys, kune dzimwe dzinenge dzakakura kudarika. Aiwa tinongozodana vachindibikira vanondibikira ndagara pano imemuchiusa masters chete guys, imisai masters kuti ndiwane energy. Ani muzatiwo masters makes me worse. Masters makes me worse guys. Chero mukaisa masters akawanda kana nechargers mbere kutsvaga charger handita plan. Ndinozviwa kana pasina masters guys. Uchingowawata wakangogara pasina kana chinokumotivate guys. Ndototi bye bye. Ndotozvinda zvangu kunogara nemurume uko ndichimasejiwa makumbo. Guys, sure. Mureza masters achiniti wasu masters makes me wasu. Zvakatorehwa nakona guys. Stars makes me wasu. Andimona. Some kinds of master star. Andimona. Kana ngirikiri guys kana it's power bank. Ndono ichaka kuti kana zviya power bank ndakaisa payo sene tambo. Takavatira pano. Izvo zvamu ndakaramba kana zero guys. Mboka ndayo master tisvika pa 500. Kana. Esi mamo yomkomburise ko mamo. Guys, tozvimbete mutena masters. Tia mukena masters skana. Shoka zvitaurira ka. Ino nditombokanga mauti ne masters ka. Nomboto zvikanga mwira zvangu ini kuti kana zviya kune masters. Ndozongofunga kuti makapa bolaza. Kupa bolaza mari yemuta 9. Ini kana kumbodla chinwa. Kana guys. Aiwa kana. Zviti sai masters. Guys, tikangofunga chino kuti bolaza. Bolaza makamudirira say 4,000 pound USD per day. Guys, per day. Thank you Nyaraz. Muchidirira bolaza. Inini moda kundinyima. Guys, moda kunyima masters ayo azviti kan. Kuti ndapota kana 4,000. Inu tara zve masters. Tete. Munoza kuti masters ya bolaza kandirwasa ndakagwadziwa iwe. Ndakagwadziwa 4,000 per day my mwana. Apa iwo urikutaura kuti masters 1,000 10,000 stars I think 20 ndizvo mariko 10,000 stars I think $20 $20 10,000 stars 20 kasi vaiti maita kunonyora kudai kubhara mazero muchibhara mazero muchitumira kuAfrica kubhara mazero imi mapedza maona ini kuti pane zvaidi modzoka negoseri moti sisimeli takazodai takadai indo yahondo. Kana guys, say muchita masters. Say masters. Aiwa. Say masters. Bolaza chake chikuita every day guys. Do you amchandisira na masters ya bolaza? Iyo ndi amchandisira na masters. Ndakagozwa guys. Kubara mazero uchitumira ma old limit. Guys. Hanzi mari 10,000 is 100 pounds. Mother, ndizvo here. Ndizvo here. Aiwa mother isviki 100 pounds. Thank you Lisa ne 100 stars. Ndizvo here. Alright, tongoti 10,000 takawandisa ma 100 tiwayo bo. Zvokuti. Ma 100 tiwayo bo. Zvokuti ngokando 100 stars. Imari 100 stars moms. Imari. Toda kukupai asi hatina mari. Ko pamakanga muchibhara mazero muchitumira kuAfrica neworld remit manga maiwanepi? Thank you Kiko Banks. Mama maiwanepi? Mama maiwanepi? Kubhara mazero muchibhara mazero kuworld remit uko. Kaizika? Kana. Zvakaoma. Itai guys isvike pa namba yedu titange live. Nsati ndakanga mo kutenda.
ndisati ndakanganawo kutenda zvakare matikets ari kufamba. Team UK, God bless you Team UK. Matikets ari kufamba. I can't wait guys kuti tinofara musi wa20 hanigara zviya June. I can't wait. Matikets emuro ari kufamba. Matikets ari kutengwa guys, munhu vari kutenga matikets 4433 4433 awa zviri kunakidza. Zviri kunakidza. Zviri kunakidza mufunge. Tinotenda Team UK, rambai makatsigira. Rambai makatsigira, rambai nemagosta ari kutenga matikets. Ndafana kuseka. Nemagosta ari kutenga matikets. Anyway, ndinde hangu ndenjiziva kuti magosta acho ndianani. Ari kutenga matikets. Aiwa zviri kunakidza guys. Thank you very much for your support. Ngatirambai takatsigira guys. Team UK function yedu ye-UK kunoku. Anditika ball dinner ye-UK muna June. Aiwa rambai makatsigira. Uyai mutenge matikets 40 pounds yako deposit and then 40 pounds. As I'm going out, I'll watch it tomorrow. Jani hauna kutenga ticket. Thank you Jani ne 100 stars. Jani ticket hausati watenga ticket Jani. Stara kwa naruona. Stara kwa hausati watenga Jani. Kuna vamwe wana Jani varipo but not you. Saka matikets ari kutengwa. Takatomirira kuti utenge ticket rako Jani. Takatomirira utenge ticket rako. Tatomira tenge ticket rako. Team UK ngatisapote hande tinosangana tisangosapotana pama live chat. Esi Pamela, how are you? Ngona pama Pamela chete tsinga. Okay, ma admin wacho mwabva wachife hapo. Wabva wapinda admin. Tokumbira kuti admin muise mwana mambo, thank you very much. Muise ma banking details. Isai ma banking details, ma admin isai ma banking details. Thank you Kiko, isai ma banking details so that vamwe vari ndibvunza kuti tinotenga hanzi who wants tickets. See, sorry I miss it. No, your ticket for UK. Your ticket for UK function, for UK ball. Matikets are kufamba. People are buying tickets. Thank you for the support, guys. Antana bona zvakadaro. Never kutenga matickets. Ndopona mungo tinyepera guys kudiwa todiwa zvokutodara. Zvokunyebekwa kuti kwaipa kudide zvokunyepa zviya. Ticket iri kutengwa guys. Zvokutodara munotenga ma 4433 ticket, 443 ticket. Matikets are kutengwa. Zvekwamwari chaiko. Hanzi 40 tipo display, hanzi ma banking details bena precious. Ndameno admin say ma banking details. Aiwa admin vana smell diaries. Amungakumbiri ticket rei kuti muinze uglitsi nokuti ndataura nenyaya function guys. Function yekuno ku UK iri kutanga, ndo iri kutanga before yenyu. Ndikadedza munhu kuti atenge ticket rake mubva maenda unoti titengerewo tipo ma tickets ku SA makutonza confusion. Handiti ticket function iri kutanga ndeye kuno ku UK. Handika saka tikumbira kuti murege vanhu veku UK first vatange vatenga ma tickets avo. Handika let them buy their tickets first. Handiti vari kutenga ma tickets kuti manje panenge patozara. Hanzi kune kuine masingles ariko jeyi, ariko masingles ariko akatowandisa ariko. Regai vatange vatenga ma tickets avo first. Ndo iri kutanga kuitwa function yekuno muna June. Zvino mukati nini ndadedza imonogarira pakona. Mubva matokumbira ma tickets ndikuita kunge ndakutengesa vanhu kuti ndai munokumbira ningi. Endai munokumbira ningi. That's not correct. Handitika Jani yo ticket ku Watford ku Hertfordshire ndizvo ku Hertfordshire ku Watford ticket regala dinner ye diaries is 80 pounds, 40 pounds deposit, and then you pay another 40 pounds later, so that vakwanisa kuita ma logistics. Andika pane 3-course meal ipapo, pane ma welcoming drinks and zvakare, because tichanova chako kavamwe tinge tichibva nechekure. Andika kana mukagara mabhuka mabhadhara ticket rako mukata mobva maudza madmin kuti ini ndiri kuda accommodation, takapiwa discount pa accommodation pa Hilton Hotel, takapiwa discount pa hotel yevanhu vachabhuka. Ivo madmin akabhuka chibhukira vanhu pakapiwa discount inenge iripo. Handiti maona hanzi motobhuka Liverpool Stadium kuti munhu isakwane. Aiwa zveLiverpool hatitendi izvozvo, hatinaidi vanhu Liverpool, hatina million followers kana 2 chireva nema million followers havazadzi, hakuna munhu angazadza Liverpool Stadium. Tinongoita zvinoenderana nesu, ndo zvatinoita zvinoenderana nesu isusu, ndo zvatinotoita. Handiti maona so aiwa Precious Jani ari kubvunza kuti arina ticket because haasi kuziva nyaya yeball. Jani has not been here for some days, saka haasi kuziva nyaya yeball kuti kune ball iri kuitwa. Saka ticket nderako iwe Jani, iwewe. Thank you Kiko, that's Kiko taudira va stars. Andika nderako iwe ticket Jani, iwe nderako semudhayari wedu pano. So mamwe madiaries tinokumbirawo banking details aiswa hapo. Andika just put in your reference. Andika reference as your name.
your name as reference. And put your name as reference. And mashona, put your name as reference. Kana makutenga matickets and you 40 pounds. Chete imanza ndiko zvinoke just put in your 40 pounds kutibatsire because tine limited number. Kune nimatenge rakuta matickets ka tine limited number. And mona tine limited number. Okay, I think admin wants to join. Let me add the admin. Mambo kwirao. Budai mudzoke admin. Budai mudzoke. Admin budai mudzoke. Amuna green button. Budai mudzoke. Budai mudzoke. Mumboona ma new faces amusingaziya. Anditika muone kuti dads ine vatsigiri manyama. Budai mudzoke admin. Budai mudzoke. Budai mudzoke admin amuna green button. Imboita isema bva pa live cheko. Mubva madzoka futi. Ndiku ede fast. Because tinenge tiri pano zvedu. Vakana bachisa masters ndoramba ndiri pano kondoendepi zvangu. Time chikanda masters ndeni chingovewo pano. Chingoenda zvedu nenyaya. Chiyaramba yoka chifika star but asima stars anenge munjingoka ndainyi mbichana. Tishinda takadaro. Tikatiwo pa life yoga 5000 stars. Aiwa zviri nani. Pamwe tombotika na 10000. Kusvika mari yamakapa bolaza yakwana. Kusvika mari yamakapa bolaza yadi yakwana. Right. And they told the guys, and they told. Thank you, Kiko, 100 stars. Thank you, my sister. Thank you very much. It's I fast, my sister. Budai mudzoke. Kana madzoka musa request. Kana madzoka musa request ndoku ejai. Kana madzoka musa request ndoku ejai. Saka tingade kutobatsana kupusha iyo ye UK because ye South Africa iri masure. Antika tozo tapedza UK tochipusha we South Africa. Kana ino team UK ndonagara nongokusupport kutengera matickets one. Nongokusupport vanonga zati yavo vabvako vafarawo mavasupportawo vochu yavo batsirawo pane ati ndizvo. Handimaona. Right. Madzoka here Heart of Africa. Heart of Africa madzoka here. Heart of Africa madzoka here. Hesi chera. Dimama. Heart of Africa madzoka mauya here. Takumirirai Heart of Africa takumirirai. Thank you Joke Dangulo. Thank you Joke Dangulo. Heart of Africa murukuya ne page ndofunga ndosaka isi kukwira uya ine account yenyu. Murukuya ne page renyu ndosaka iri kuramba kukwira mbafunga mandikiri ma settings enyu havume kuti page renyu rikwire kune mama page. Andichika budai uya ine account yenyu ndosaka musina green button. Dzoka ine account yenyu chaiyo. Ndima totimisa tine nyaya dziri kuda kuti tifambire panapa. Saka ndima totimisa itai fast my itai fast vakoma. Isai fast is Sharon Doma, how are you? Itai fast vakoma, itai fast. Itai mas cause isire nawo chivari kupi wanzi ndikusaluni. All right. Right. We are tuone. Kreusanzo, how are you? Bingangazi ngotanga yabo sure tozo tuona exactly. And so on because they have iri muna June iri padhuze. Imi moti June, July, August, September. Panenge paine dzimwe 4 months apart before yenyu yaita. Saka we have to support yabo first itange yadini yaitwa antika then wozo yachigama kwenyu. Yes, Emily Chipo, how are you, Emily? Did you say what say go Buddha? I say Buddha, ndakakama kufunza nesituru. Madzoka here, admin madzoka here. Asina imi guys kana nakusira 1 star zanenge achikushora yanga chita iko. Pane munhu akanda 1 star uyu. Nemi guys saka ini ndindokozera kupa 1 star guys kwa bola zamchisa pa 4000 per day. Musazodaro asikana. Sure kuisa wasarega kungugara kuwarega. 1 star. Ndunga 1 star ndari sokutenga ndiri ngupuwa nasuka. Ari sokutenga 1 star. Ndifunga kuti ndiri kutenga 1 star. Hayi watora ako star ako sha. Atora sha. House kutishora. Yes Elina, how are you? 1 star iri vasikana. Hi kana vedwe. Hi. Hi Fabi. So guys, Cynthia, how are you? Right, she embomira mwana mambo unozoisa kana tambopedza nevavo. Unozoisa kana tabvisa account number yakaiswa. Uyapamba futi 1 star. Dai muri kundishurira. Mukundishurira. Mukuza rumwe 1 star.
Aiwa kana rashia zve1 star ngavatori avo bheki. Hai kana 1 star riti right. Vauya here admin mauya here. Aiwa Avon Linda 1 star. Avon ene ndiwa ndatonyatsa kutoona shuwa torako star rako shaidanopango vamwe star iro. Linda wadi wadomeso kana 10 zvinani 1 ndomungaroti kana mari hamene kuti chi 1 star riti sha tora kuno pava upcoming sha. Hai nako tora kuno pakoma upcoming. Agona apa nemwe wesi Mildred anenge apa nemwe wesi asindariramba hangu. Felisa zabvato kana rimwe 1 star namutomuona futi. Kwai regai ndipe rimwe 1 stars. Anoona ndivakuita chigame chekutondipa ma 1 star iwaya. Oita chimwe chigame chekutondipa. I'm adding you. Saka zoiti. Ndakuedai, I'm adding you, Gabriela. I'm adding you. Guys. I'm adding you, my sister. I'm adding you. Why 1 star is good 1 cent? Even. It is this kind of. When I'm mom's only 1 star. Mom's share vakabereka munhu. Mom's vemunhu. Kuuya kuisa 1 star. Mom's vemunhu. Vauya vaisa 1 star. Mom's vemunhu chaiwo. Mirai muvaone. Nyakutumbura. Vakanda 1 star. Flosi makombe mina kuonai makanda 1 star. 1 star. Madam Sazodaro. Can. Gabriela, I'm adding you. I'm trying to add you. 1 share rakati 1 chakare. Guys. Hey. Gabriela, I'm adding you. Why don't you say 1 every day? Kusakuzwana muskava 50 maybe 50 days muchingokanda. Thank you Kikone 20 stars. Award 20 stars ziri nani dzokunudza kuti wangu. Iri kuramba right. Mina ndikufonerei. Zvairi kuramba ndati mbonekwa nevanhu. So nhasi iri kuramba. Let me call you. Iri kuramba. Hello. Yaramba yatoramba. I think maybe pamwe inogona kuve network yangu. That's okay. Muri sei maswera sei? Nenguva ndisinakuenda palive saka nai chingoyaipai makadano ndichaedza futi time kuti muzokwira. Alright, pakanaka. Regai ningorefresha futi ndigodzoka. Alright, that's okay. Matizona ndauya nemain account saka handisuzoti iri kuita sei. Ende igona main account chinditori negreen button pamwe inetwork yangu pamwe. Yeah, maybe but ndakatogara mumba saka mune network ndo yandoshandisa kubasa saka rega ndidzoke futi after 5 minutes. Alright, sure. Right, madzikoma edu. Right, so guys, pane nyaya iri pano handitika nyaya iri pano tisatapinda mumvenge ita mishiteya taga vamwe guys tiri pachiko pa 466 tiri panambani 466. Thank you patience precious. Isai muchikwidza muchitega vamwe tine nyaya iri pano panapa but tinoda kutanga this is manje mbomirai. Hello Mirai ndasara sendokuzokufonera ibeki because ndakuisira audio ndikukumbirawo number nditsvagirei number idzodzo because ndakataura navo nezuro vari kuti havana ngadzitsvagwe number idzodzo. Right. Saka tine nyaya yatinayo panapa guys handitika nyaya yatinayo nichatanga ndati pane zvinhu zvinoitika mukati mekurarama kwedu handitika mukati meukama kakutorerana advantage kanenge karipo vabereki kana mwana akati ndakuitawo zvinhu zvangu handiti musatore advantage. Regai taira mwana uye ataure nyaya yenhingiri yeproperty yake handitika then tozotangira ipapo handiti tozotangira ipapo atanga uya taura nyaya yeproperty yake and then tozotangira ipapo tichafona kuna naZimbabwe kuti chinda takadaro handitika chimbomirai makadaro.
Hello mwanangu. Hello. Yes, ndakufonera ndini. Ndoda kuti urondedzere nyaya yeproperty yako. Kana tichitaura property tinotaura mudziyo muhombe waunenge uchiti watengawo zvakaitika. Before tisati tadini taenda kune vanhu veproperty ava. Handitika vanove futizve amai vako in other words. Handiti. So ndinokumbira kuti utsanangure kuti chii chakaitika kuti utenge nhikiri pane zvakaitika apa. Comment section modzika kuti dzika handitika. Hello Kola. Kola. I think network. Modzika comment section kuti bojo kusipashazobuda zvimwe ere kimira titange neikoko. Handitika tutanga neikoko. Makanyarira kuti zii makateerera. I think network iri kunetsa. I think iri kunetsa. Alright, kuda kufona mbiri. Hello? Hello? Network iri Wakuna magetsi, alright. Right. Pane nyaya iripo yemudziyo wawakatenga. Chii chakaitika? Tisanangurire zvakaitika. Zvakaitika ndezvakuti ndataura namainini vangu munin'ina wamama ndichiti ndiri kuda stendi. Ndobva vatonditi bhozi ivo vakambotumirwawo nemumwe mukoma wavo kutenga stendi kumusha vakamumirira zvikaita. Saka ndakatanga ndataura nawo tiri two then vovati audza chi ava vamwe sisi vavakatumira vaya. Ndobva ndavaudza sisi vava ndobva vati udza mama kuti ndo zvawafunga kuita kuti uda kutumirani mainini ava. Ndobva ndaudza mama kuti mama ndafunga kuti nditenge stendi. Ndafunga kuti nditenge stendi asi ndichatumira munin'ina wenyu. Ndobva vangoti alright hapana chakaita. Mama wakavaudza. Saka tagara pane zvakazongoitikawo. Ndobva ndachitanga kungoita zvinhu zvangu tiri two namainini vangu ivavo because mainini vangu vakanga vakutondudza kuti mainini vangu vamwe vacho vane zvavari kutaura zvakaipa kuti ini ndisatenge stendi. Saka takange takuita secret tiri two. Ndobva stendi yatengwa vakati vatenga 800 US stendi. Ndobva ndavatumira mari yekuvaka. Ndobva vati pavakwa. So ndobva ndati mama ndichindisenderawo mapikicha epamba vaingotsika-tsika. Ndobva vati mazuva ano kuri kubiwa kana kumba vachitaura kwavamwe mainini vangu vavakamirira kwakabiwa zvinhu saka kuri kubiwa kunoku. Saka ndokutsvaga musikana webasa anogara ipapo uchimubhadhara mari. Pandati hapana chakaipa nguva musi wacho yobva watoti ndawana munhu ari kunetsana nemurume wake ane mwana wani. Saka ndamuti agare hake ipapo unenge uchimubhadhara uchimupa $30. Hello? Takateerera. Hello? Takateerera. Hello? Hello, tiri kunzwa? Tiri kukunzwa? Tiri kukunzwa dia. Comment section relax mugare pasi nemagaro kutsikama kuti zi mazvinzwa garai pasi. Tiri kukunzwa usakati tiri kunyatsa kunzwa zviri clear. Taura. Saka ndaiti every month ndotumira $30 but ndairamba ndichibvunza kuti mama ndisenderewo mapicha
vaingondipa mamwe mastatement akawanda wanda anga asinganzwisisike. So inini mumwoyo mangu ndakanga ndisingachagutsikani kuti chii chiri kuitika, kozi pakutanga vaitondisendera maslipi, vanhu pavakazomira kundisendera maslipi pakutenga zvinhu zvekuvakisa zvese, vaingondatenga chakati ndatenga chakati, mari ndazotenga chakati, ndikasara nemari yakati. Saka ndaingoti since vakaitira mainini vangu vamwe hapana pavangambondivhara, plus munhu wokutoti aitondiudza kuti hamainini vako ava vari kutaura zvakati pamusoro pako, dzimwe nguva aitondifowadhira mameseji avaitaura. So ndanga ndane trust yakanyanya nawo. Ndobva ndatumira mari iya, ndobva wanditi dai uri mumwe warima pamba pako, warima since uri kutaura nawo yekuti uda kuuya kuzogara kumba. Ndobva ndatovati kunoita mari, vakandiudza price yavakataura, ndikasenda mari yekurima zvese nekusakura chiposi. Ndakati munhu ari kugara ipapo anozononge ndiri kunyanya kumujairira kuti nditi asakure futi hazviite pakukohwa. Ndopavakati vachirega kusenda mari yekuye vanhu vanozokohwa, kozi iye ari kuite ipamba anoitawo izvozvozvo nekuzotokonyora chibage chacho pandati ahoraiti, asi pese apa ndaisenda mari. Ndobva ndati mama bhizinesi, ndobva tagara, ndobva vambonti kana uda kuita bhizinesi, bosi ndandabvunza zvebhizinesi vakanditi hanzi tenga chigai, but chigai chikuita 2,500 US. Ndobva ndazobvunza mumwe munhu bva hakuna chigai chinoita mari yakadaro, siyana nazvo. Ndobva ndamira, ndobva wazondiudza futi kuti pane mombe iri kutengeswa, mombe iri kuita mari yakati. Saka inini ndanga ndiri kuchechi, ndobva ndatozonza ndaona muda kutenga mombe, siyanai nazvo zvamuruda kuita, mirai makadaro. Ndobva wandibvunza kuti wakazoita sei, bva ndangowapo hangu mangu mastatement. Then ndobva tagara, bva ndatumira munhu wandakatumira kuti ndokumbirawo kuti unondionerawo kumba kwangu, kozi inini mastatement andiri kuudzwa handisi kumanzwisisa. Ndakatumira hanzvadzi yana mama, hanzvadzi yavo, sekuru angu. Sekuru ndobva vavafonera. Sekuru patime iyo vakandiudza kuti rafu yandaudzwa namai vako zvakaoma, vambotanga vachindudza mastatement, but vazongopedzisira vandiudza rafu, bva vavabhuloka. Ivo ndobva vandifonera mainini vangu vakati sekuru vako vatanga kungondiudza rafu zvakuita kunge ndakadya mari chichi. Ndobva ndatoti mama sorry zvenyu kana sekuru vari mashoko avataura, but kungoti munhu anenge akunetsekana kubva musi uya ndakatumira mari, ndikavatumira mari yekuti vakukwidzei kuti nemu muende kumba kwacho kunoona, but muri kungotsika-tsika. Saka semunhu anenge akutadza kuzvinzwisisa, asi kana vakuudzai zvakaipa story mama, ndobva vatoti ndavabhuloka achatoda kutaura navo, panati hapana chakaipa. Ndobva ndazotumira mumwe munhu futi kuti ndokumbira kuti unondionerawo kumba uku, vatanga kuita futi mastatement havana kuenda naye. Ndobva ndazotumira hanzvadzi yangu kuti ndokumbirawo kuti kana waenda unoenda kumba uku unondionerawo pamba pangu, noti inini handisina feeling iri right, because ndiri kungotumira ndakazotumira kutumira mari but 3 years 5 months dzese ndaitumira mari every month. Ndakamira because sekuru vangu vandiudza kuti aimbomira kutumira mari because isusu hatihanzwisisi zviri kuitika. Ndobva ndamira. Saka hanzvadzi yangu yaenda, anotiwo futi angoudzwa mastatement kusvika adzoka. Inini ndikatomboenda vaingoita mamwe mastatement ekutoti hamutokwanisi kuti muzoenda ikoko. Ende pekupedzisira pandakatozoenda pacho maaction acho avaitoita handina kutosvika kumba kwavo chaipo. Ndakangonoezi mheno pamba pandakaenda pavati ndopandiri kushanda gozi. Ndobva ndatozopfuurira bva ndatoenda kwana sekuru. Ndobva ndatongoti bva ndatonotaurawo nasekuru kuti sekuru ndozvinhu zvaitika. Sekuru akati ndichaenda chete ndichanopaona, but havana kuzokwanisa kuenda kunopaona kozi vanga vatobhurokwa manhamba anga asingachapindi. Ndobva ndadzoka nini sekuti maini wangu munhu ane sweet tani isingaiti pero unotombopedzisira kutobhilivha kuti pamwe vari kutaura chokwadi. Ndobva wanditi since ikoko kuchigara kuchiita noise, ita uchitumira zvimwe zvinhu kunoku. Kana watumira zvimwe zvinhu kunoku ndinozvichengeta, but pese pataita vaiti ndisaudzana vamwe masisters avo vaiti ndisatauri, because zvinhu zvatoita tiri two boys havasi kuda kuti tiita sei ndiite zvinhu izvozvo. Ndeni ndaitobhilivha because vane mamwe mameseji avaindisendera kuti asendwa naningi, meseji yasendwa naningi.
ndobva ndasenda zvinhu saka ndakasenda zvinhu zvangu inini zvinhu zvangu zvakada zviri mumba munomu vanga vaine nhumbu vachibva vati havana kana preparation chi ndakanotenga preparation ndikavapo nezvimwe zvazviri zvemwana wangu zvazvakasarawo zvazvichiri right ndikasenda vakati magetsi ari kunetsa ndikatenga gasi ndikavatumira bhosi munhu handiri kuti ari kundiitira zvinhu zvakanaka zvokuti mainini vangu ava vaiti dzimwe nguva ifini vakashaya mari yevana vechikoro chaivo vaitanga kuuya kwandiri ndibatsirewo dzimwe nguva vanguzoa handina kana sauti handina kana pekutangira ndibatsirewo but handitombozoti wai vari kunditreata zvakadai so ndobva last year murungu wavo ekunanda passport last year murungu wangu ndobva handiti ndakukutoresa passport nekuti inini ndakuenda kwesi ndanenguva nenguva ndichimushandira ndakukutoresa passport kuti uende kuti ndisienda kuisa pane rimwe basa zvisazokunetsa mangwana kozi nhau dzemapemiti zviri kunetsa chisaka ndakusiya ndakugadzirisira sekuti ndakashanda newe zvakanaka saka akandipa mari ndobva ndindotora kuJoburg ndobva ndaenda kuJoburg ndobva ndanziwo wakatora bhepi nechitupa plate saka zvinofanira kutanga zvanokonfemwa kuZimbabwe kwawakatorera kuti zvinhu hazvisi feki here pandadzoka ndabva kuJoburg pandadzoka kuno kozi ndakabva ndabva kuJoburg pandadzoka ndamirira kuti vazondifonera sekutaura kwavanga vaita saka ndagara ndobva ndati apa time yange ichienda ndobva ndatovaudza mama ndadzoka ndo zvaitika ndobva vanditi vane munhu avanoziva ivo kuti vakatifonera Sumi Haji ndambotaura live ichitanga ndikati ndinokumbirawo timbomira kujaja kuti wakavapa mari wakazodai hamuna chamuri kuziya handitika achiri kutsanangura dei mambomira majudgments wayo munotoita kuti tikangaino vanenge vachiverenga macomments vanava vanenge vachiverenga macomments ende that zvinotova disturba ungatanga kuvadaro handimaona chimbomirai munyati ndati ine ndodanhu vakati changa ndati garai pasi nemagaro mogara pasi motora makofi enyu moti dzi handitika monyarara moteerera handitika makadaro imimi mongodaro chete handiti musamhanye kuti mujaje mwana ushu nokuti hamusi kuziva kuti sei zvakanga zvichiitika zvimwe izvi enderera mberi ndabva kuJoburg saka ndisati ndavazivisa kuti kuJoburg zvakafamba sei vakabva vandifonera vakati wakazoita sei because ndandambotaura navo chiti mama ndikuda kuuya ikoko asi ndakusvikira ikoko nditorere passport yeemergency vakati haisi problem unouya vakati haisi problem unouya saka vakazondifonera vakati wakazoita sei ndikati ndakaenda kuJoburg ndozvafambira ndakaita ndobva vanditi pane munhu wandinoziva anoita zvemapasipoti asi anotoresa chero mapasipoti munhu ari kure chero uri ikoko unotoreswa pasipoti saka iwewe rega ndikuitire madhiri acho kuti utore pasipoti ndati alright ndobva vatoti ndataura nemunhu wacho hanzi mai vacho here mai vacho vanoziva munhu wacho anonzi mai ngwala kudii hamene vaiti mai mufundisi wekuchechi kwavo saka ndataura navo vatoti zvinoita asi vati mari bosi ndaida nebhethi remwana saka vakabva vanditi hanzi mari yese i300 US saka pa300 US apa ndakabva ndazochema ndobva ndazosenda iri $290 ndichiti neyawe transport yekufambisa ndobva vanditi munhu wacho ndobva ndapiwa namba dzemunhu wacho vachiti hanzoni hanzi musendere mapichi ako hanzi usaina pasi chichi zvese ndobva ndaita ndobva ndavasendera vakati aiwa pasipoti inobuda mangwana chai pasipoti inenge yabuda ndobva katangira nyaya ipapapo mangwana acho enge iri manje apa madhezi ekubasa anga achifamba ndakapiwa kubasa mande yacho hapana mari hapana kana pasipoti yakabuda munhu wacho ndomutaudza kuti inini ndotaura namai venyu ndovandoziva saka zvese muchaudzwa namai venyu kozi inini ndo vatinoziva
saka ndaivaudza ndovabvunza kuti aivamira ndimubate ndizwa kuti anoti chivobva wati mangwani ndofana toti pasipoti yakabuda iri zvikanzi pasipoti yakatobuda munhu ndaita madhiri naye nguva yareba because hatoni vamwe vanhu 5 vakaitira mapasipoti vandotoziva vadati haoraiti ndobva vangoramba vachingotsika saka pane dhera vazoniti pasipoti yabuda ndakuenda kumapasipoti unotora pasipoti vadati saka kana yabuda ndobhadhara here munhu wekuti auye nepasipoti yacho kuti auye nepasipoti yacho kuno vadati bhadhara ndosangana naye kumabhazi ndobva ndatoti ara nadhiraivha webhazi akatopedzisira kutotaura kuti nevenyimimi itsotsi vari kukunyepera hakuna kana pasipoti iriko ameno inini ndatozvikuda apa ndanga ndatobhadhara mari kune munhu weu ndati mama ndatobhadhara mari zviri kumbofamba sei vakatanga ngotsika vakatanga kuti foni yangu haisisina bhatiri raiti kunokurumidza magetsi vakusingachabatiki ndopandakapedzisira ndachiudza vanhu family even okwana mama kwacho nanasekuru ndati inini ana sekuru ndo zvinhu zviri kuitika bcause akasike kutanga mainini pane last time kuti nditore bhepi inini kwakandinetsa last time ndakaenda futi umbakava vachiti vanondibatsira kuti nditore bhepi ndikangoenda marari mutauni nawo tasvika mutauni memuye ndobva ndangonzi ava baba ava ndovanoita zvemabheti ndovanoita zvemabheti saka ibva wangowapa mari bheti rako rinobuda ndikavapa futi mari inge $150 panzi inobuda so ivo vaiona madhezi angu ekubasa ndenda kudiwa ndobva ndadzoka kuno kuzvinhu zvangu zvisati zvapera kuita obva wati andosara ndichiita ndobva ndazoudzwa kunzi munhu uyoyo afa papasipoti apa ndozvavakandiudza futi kuti maingwalangwala vaita accident vakafira ipapo pasipoti apa ndo vanga vapiwa pasipoti saka hapana ari kuziva kuti pasipoti vakaiisa kupi ko zvinozvi family yacho vana sekuru vakazama kutaura navo vakatoti takundikana kosi inini ndakange ndakutaura navo mama vaingondituka vakatanga kupopota vakati mari yako ndakadya ende haumbofa wakaiwana kana ukaenda kwaunoda haumbofa wakaiwana mari saka pakatanga vanhu kuchinjana mashoko ipapo. Right. Thank you mwanangu nokundipa divi. Ndimai nini avamunina wamai anditi mai vako biological ndo vandibata varivo vandibata vachibva vataura nyaya ishi kuti pane nyaya iri kuitika inoinvolva munin'ina wangu nemwana wangu anditi nyaya yakamira yakadai ndamboti batei mai nini briefly anditi mai vako or biological mother varipo pano palife andika ndavati batei briefly nenyaya network yamboti tizei asi I want to try here again because pane nyaya dzavataura anditika ndisina dzaitaka kundibata it's deeper than zvatitaura panapa izvi ndosaka ndati kune vanhu imbonyararai anditika because you don't know anything kuti mumhanye kutaura nezvemwana uyu anditika pane zvataurwa namainini zvokuti zvandivhiringa andiwana so ndoda kumbokudonhedza nyaya yepasipo yeland tainzwa saka uri kuti iwe mai wakavaudza nyaya yekuti ndoda kutenga stand mai vako nyakubereka pakutenga stand ndakavaudza asi kuzovaka chivanga vasingachazvizivi. Alright. Saka dzimwe zvese izvi secret sezvimama vazvizivi dzaitika unoshanda pai mwana vakazozviziva zvakutaurwa vakazozviziva pava pakunetsa nhau yemari yepasipoti yakabva kumurungu yakudiwa ndikabva ndatopedzisira ndatomiswa basa unzi handichakutrusta because handichanzwisisa ndakakupa mari yakawanda but hapana chawakauya nacho ende handina kana information waingondiudza mastatement because ndaitaurwa mastatement andiri kuudzwa ubva kumusha. Right. Mai uri kuti zvese zvawataura pano mai nyakubereka wakazovaudza kubva kuma yepasipoti wacho wakavaudza vakazozviziva mugurupu handiti ko dzimwe dzemafenzi dzemabhethi dzevanhu zvese izvi vari kuzviziva ye30 years vandiudza vari kuiziva but dzekuti mabhethi waibhadhara maschool fees avo maini waidi zvese izvi vakazvinzwa here mama nyakubereka vakazozvinzwa mugurupu ndichibvunza mama ndichi but mama imimisei mazondiita zvakadai so ingawanda izama 1 kukubatsirai ndaitraya 1 nepandinogona
preparation yemwana wenyu wekupedzisira uyu ndini ndakatraya nepese pandogona mama mukati hamuna kana sauti ndaikubatsirai wai makazondidai mukati hamuna kushoterwa nemari yechikoro chaiyo yevana ndaikubatsirai pandenge ndisina ndaikudzai kuti handina kosei mazonditrita zvakadai so ndo pavakazoziva bhosi zvimwe zvacho ndaisatodo kutoti vanhu vazive ndaitongoto inyaya dzangu nawo but kungoti zvakazongoitika ndo zvakandibata kusvika chakaita kuti iwewe usaudze mai nyakubereka udhile namainini chii? Chakaitika kuti ndisaudze mama inini inawe kuti pandakatenga stendi pakutanga pane zvakangoitikawo saka zvinhu zvakangondibata vandazongopedzisira ndakutongoi plus futi ndakangoti since ndavaudza kuti patengwa stendi zvekuzoti kuvakwa chichinda ndaungoona kunge zvisina kana basa since vakutoziva kuti patengwa stendi patakazovaudza manjiti stendi takaitengesa because mainini vari mushando zvawangu anditi ngatitaure kudaro because ndaifungira kuti vari kutondibatsira right. Ukama wakona mai nyakubereka wakamira sei? Tinoda kubatsirai amai vako mumwe wedu pano, she's one of us. Zvoti vakatadza tadambudziko hatitovasiyi totomira navo handiti, but we can only fix zvinhu zvatinoziva. Handidi kuteerera makuhwa abuda uku kwamainini uku handitika. Ndoda kubvunza iwewe, ndichazodedzi ndichazofonera mama zvakare semumwe wedu handitika, then ndonzwa toda kutanga kuto kana pane ukama hwakabvonyongoka pakatoina mai handitika zvichigadzirisika tinenge tichikurudzira kuti maini mwana ukama humire zvakanaka handiti, zvokuti dei ukama hwanga kamira zvakanaka izvozvo hazvaimbozoitika zvese izvo kuti mari yaizotumirwa kuchidai chidai ndarwadziwa pozi unoshanda mumba uri madhumbi mumadhumbi nemari dzautaura panapa ungadiwa kavaka ka6 room house kako kumusha kakanaka zvekudaro mari dzawataura pano, but there's nothing to show. And I'm pretty sure stand hakuna stand yakatengwa nezera rako wagona zvokuti dhuva kawanda vakutadza kunyazozviita wanga wagona hakuna stand yakatengwa. Passport mwanangu kunodiwa fingerprint yako iwe hauna kuita fingerprint vokuti ndinokutorera passport hakuna passport yakatorwa pozi vakati fingerprint ndakapabvunza vakanditi anoshanda hazvina basa zvokuti anoshandako izvozvo hazvina basa zvokuti unoshandako kana chichi panodiwa fingerprint yako iwe panodiwa fingerprint yako anotora panhingirina yaya kazembe ndokumbira udelete comment yako yaya kazembe mningina ndokumbira udelete comment yako iyo iri pazasiyo nokumbira udelete wega comment yako yawanyorapo yaya kazembe ndokumbira udelete comment uye aisa like ndokumbira umubvise macomments waya admin team ndokumbira umubvise macomments waya enderera mberi. Ndinovanishandiswa nezvinobuda mukombiyuta ndakatovabvunza mama vakatoti nditori nevanhu vandinoziva ndobvavatonipa futi example yeimwe sister yavo iyo kuti ndakatovatoresa ndakatoita zvemadhiri wani akatobuda mapasi so imenika kubhilivha kwandaita ava ka vaitsigirwa namainini vangu vamwe vacho ava because namainini vamwe vacho ava vaitotaura kuti izvizvo anotokuitira zvinhu izvozvo anotokuitira because ndisati ndatotaura ndakatanga kutonzwa namainini ava vamwe vacho ava vakanditi vari kuziva chii munhu anoita zvemapasipoti chichii ini ndakatozovabvunza ndikati mama ndanzwa kuti munoziva munhu anoita zvemapasipoti vakati asi ndichamubata ndokuudzai kuti chichii handiti ndindakaitira here mainini vachitaura mainini avo nemurume wavo ndikatoti oright hapana chakaipa so inini pavanhu vese ava munhu wandonatsotrasta ndemainini ava mainini vakaitirwa stand vakaita sebhozi ndokuti ndizoitirwa neava vakava ndaitotrust ava mainini vava bhozi inini kukura kwangu ndakazovaziva ndakura mainini ava right kwese ikoko tichasvika kwese ikoko tichasvika ndimbomirai macomments enyaya muchazotadza kukomenda mavo kumachu hamusati mamboziva kana anything matotanga kumhanya macomments muchazotadza kukomenda mavo kumachu chimbodzidza ndodambokudzisai kuita patience dzidzai kuita patience madiaries patience dzinodiwa dzidzai kuita patience handitika right. So ndoda kumbodai mwanangu I want to drop you ndoda kutira kufonera zvakare mainini handitika tione kuti
vakubatika here iko zvinezvi vanofanirwa kuti vadzose every cent ravakatora kwauri. She must bring it back. Anditika. And une makore mangani? Ndakasvitsa 27 papa muna February. Right. Saka ndoda kukudonedza asi ndoda kuti urambe uripo ndozokufonera back. Anditika. I'll call you back. Ndivafonere. All right. Right. Mwana ne 27 you guys. Anditika. Ari kutira kuita zvinhu zvake. Vapindirawo vana maini vakaitawo zvavakaita vakaita zvavakaita handitika asi mirai makadaro pashenzi dzinokunetsa izvo kuti daro ndoda kuti komenzi nyama mitaura yamuzoona kuti pakupesera mumatauri komenzi nyama mitaura iwaya amumatauri kuti akapusa amumatauri tukufona direct kuZimbabwe no ava mainini ava vanenge because pamboita vanenge vadzima phone right. Let's try the husband because tamboita uyu kakuchinjana so mashoko mirai tione. Hold on. Right. Tikutraya foni yemurume wamainini zvakare. Iri kuramba zvakare kupinda. Kuda kuti foni yamainini vakatora mari ava sizvisinei tichangoita kuti zvive nemutemo upindire pakati vawanikwe kutorwa vadzose mari yemwana uyu. Regai ndimbounza mai nyakubereka. Relax. It's about to go down. It's about to go down. Hello. Hi, my sister Marisei. Hello, Sis Mary. Masquera say. Masquera, Sis Mary. Right. Tichiri panhau dzamai kuti tifambire panyaya dzemwana. Panyaya yemari yese yemwana. Saka ndamboita pakuti ndiite sekuti ndibate mainini masikati ndikaita sekuti ndavabate asi ndona sekuti izvo zvazodzima mafoni because taita kuchinjana vaita kakuvhunduka vaita kutaura zvinhu zvakawanda zvisina nyatsombata zvakanaka. Handisi yangu pakati penyu neni kuti mukuru ndiani but ndichati mainini as a sign of respect handitika. Mainini ndoda kuti mundu dzechokwadi kuti aha pakanaka mwanangu wagona pakanaka mwanangu. Ndoda kuti pane pekuti paupenyu zvinoita mwanangu ka tinogona kukanganisira even vana vedu tisingaoni tukanganisira vana vedu asi mwana maindi handiti kana zvichigadzirika zvinogadzirisika muri umwe wedu mwana wedu handitika. Saka hatizosii zvakadaro pane zvataurika. Ndoda kuti mundiudze mega iwe mwanangu ukama hwako nemwana hwakamira sei? Ukama hwangu nemwana wangu kugara kwese hwanga hwakanaka. Okay. Zvawanga hwakanaka ukama hwangu nemwana wangu. Inini ndakasiyana nababa wavo mwana ari kutaura aine 3 years. Ndobva ndamusiya kumusha kwabva auchengetwa kwambuya vake mai baba vake then ndabva ndazomutora pauya kuno. Auya kuno kunopana nomuisa ipo pabasa paari kutaura kuti ndakatomuisa ndaipa ashanda paguest house. Then after that mwana wangu uyu akanga andiudza kuti anotenga stand achipaiwa mainini wangu. Ini nekuziva mainini ava unhu hwavo ndobva ndamuti ini handisi kuda kuti utenge stand ikoko handidi zvangu. Ndobva ndaramba ndobva ndapopotera munin'ina wangu kuti siyana nemwana wangu handitombodi kuti upiwe mari yemwana wangu. Saka hamene zvakabva usitaura nemwana wangu mwana wangu iye ndobva atotanga kundibhuroka ndobva atondivenga kubva ipapo. Imimi ukama hwenyu nemunin'ina wenyu hwakamira sei? Ukama hwangu nemunin'ina wangu iko zvino hatichataudzana kubva panyaya yemwana iyi kubva panyaya iyoyi yesterday. Pakatangira nhau yekuti tisataudzana ina nhau yekuti uyu munin'ina wangu mwana wamai baba wedu pawakafa mama wedu wakazoorwa mama wedu vachibva vashaya ini ndakandasiyana nemurume ndakugara pamba panzvadzi yababa wangu tete wangu wakashaya. Vanin'ina vangu iva vai2 ndobva vadzingwa kumusha wana mama wedu ndobva ndavatora mbva ndagara navo kusvika bva atakuenda kubasa ndobva ndamusiya ini ndobva ndava kuno kuSouth Africa. Ndava South Africa abva aroorwa hana kutozisisita akuroorwa kusvika pakuchata ndobva ndakamuudza kuti saka ina handina ukama neni. Munin'ina wake akatomitiswa
ndakaswera pamba tete vangu ndikatora ngoro yatete vangu ndikatengesa kumutengera preparation ndikati kusvika pakuchata usina kundiudzawo odho ndisina rudzi newe but ndakakuchengetai pamba pehama yangu waingondiudzawo handina chandaida saka tete uchinyera mashoko mba ndangosiyanawo naye. Okay. Sorry mchacha sokuti bvunzei imwe mvunzo handitika bvunzai mai vangu makasinongo. Alright mwanangu. Mwana uyu watiri kutaura nezvake nhasi akambobatwa chibharo here muinaye imi? Hana. Handizvizivi. Are you sure mwanangu nyatsofungai? Because zvinhu zvinogona kutikuvadzira vana vakura. Mwana uyu ndakamusiya chigara kumusha kwababa vangu. Okay. Ndibva ndatozomutora achokura chibva ndasvomesa pabasa. Alright. Okay. Yeah. Mwana akaroorwa zvakanaka. Akaroorwa akabvisirwa tsvakireiko. Makamboita kakufambidzana nemurume womwana? Hamuna. Kana kumboita kaucloseness asi kuti taura kumwana. Mwana uyu paakabvisirwa tsvakireiko yakaunzwa kwandiri. Yeti baba wake takasiyana nditi. Yaunzwa mwana wangu mukomana mukuru. Vana kwababa wetu. Ndopa ndachita Maria yatsvakira ikomo. Saka ivo vanina wangu handakana wana wandakara. Okay. Kuvanin'ina venyu uku hakuna kumbobuda here mashoko? Handizivi kuti zvandotaura zvinyuwani here mutanga kuzvinzwa neherere kana kuti makambozvinzwa. Hakuna kumbobuda here mashoko ekunzi mukurara nemukwasha? Hamuna kuna mbobuda mashoko ekunzi muri kufambidzana nemukwasha, like muri kurara nemukwasha? Hamuna mbomanzwa? Mataka kumanzwa ndichitaura pano. Iye munina wangu pazobuda nhau iyi ndakumubvunza ndopaakandituka achitanzi une AIDS wakazadza mukwasha AIDS. Hamuna mubvunza kuti unoti ndakadzadza mukwasha sei? Handina because panga pari pafamily group ranga rarongwa nevana vanzodzidzana mama. Okay. Saka ana mama vainditi iwe nyarara because dzimwe nyaya dzaari kutaura hatinei nadzo toda kudzira nenhau yemwana hatinoda kuchinjana naye mashoko. Saka naye ndakangonyarara achitaura zvaanoda. Okay. Saka izvozvi tingati right like now kama wenyu wako mwanangu nemuzukuru wangu wakamira sei? Aiwa iko zvandowirana nemwana wangu iyi. Ipapo paakazotaura achitaura kuti maini ndaiudzwa zvakati nezvakati nana mama. Pakrismas akatonditengera hembe nebhutsu. Pabirthday rangu musi waJanuary akatonditengera futi hembe nebhutsu. Aiwa muri mai zvemi. Mwanangu ndoda kuti tinyatsotaura pachedu handiti unonditendera here? Atindoza kunoziva kuti isusu vana mai type dzedu dzana mai idzi isu tongoti yesu mazira edu aya zvigogodera izvi tine kaunhu kekuti tinodzvanyirira vana tobva tashandisa zvimwe zvisina basa kuti ndiripe kana mwana akataura zvinenge zviri pamwoyo pake. Handimaona ndiwe wakandipuma wakadai wakandipa ndanichikumbira kuti nhasi mwanangu timboisa pasaiti kuti tiumbe ukama uri solid wakadzika nevana vedu wakamira zvakanaka. Pamwe pambokuti pakuteerera vana tondigangoshandisa zvinhu zvechibhoyi chisina kana nebasa rese every time kuti mwana anosvika kutaura chinhu kana kuti chinenge chiripo but because mai vanoingwa achizoti wakandidai kati wakataura zvakati saka ndiripe. Hazvishande pese pese pane pekuti tichida ukama hwakasimba nevana nokuti izvo takamira takadai mwananguka mwana iyenyu musikana ndikuona kuti ane pfungwa dzekufungwa kuti ngadite musha ndivake ndigodai ramangwana chako chaiko zvikaipa ndo pamusha paunonopotera pamwana wako musikana ipapa ndopaunonopotera ndopaunonogara anonokuchengeta unotonogona kunofira uri ipapo nokuti mwanasikana mwana taurapo ndosaka maona ndamira panhau iwe because yes anenge achiitira nini. Yes but tinoda kuti foundation yedu handitika imire zvakanaka. Ndikuda kuzama kubatanidza ukama hwako nemuzukuru wangu kuti umire zvakanaka pasave nekugunun'unirana kana nechii handiti zvinhu zvazvataura hangu nevari kuZimbabwe asi hatina kutaura zvakanaka because uyu andozvati jeri rake rakangomirira izvo zvemadzimai vafona avo nekuziva kuti ndavapromisa kuti you haven't heard the last of me but ndambe ndateerera handitika zvinhu zvese zvavanga vatitaurira handiti ndobva ndaita sokuti ndiri kubvunza mwana aremekwa
asi uchinyatsona kuti mwana pane zvadautaura pano akutadza kuti adini ataura saka ndachikumbira kuti zvanhasi handitika ngatiteise sevabereki vechimodheni variko mazuva anava tine ukama like nevana vedu tite relationship nevana vedu wekuti hatingomhanyiri kungoti zvipinge he wati zvikazodai zvisina nebasa sezvoita kuti tikandire vana vedu kure nesu toda kuti vana vedu vauye mudhuze nesu handiti saka ndokumbira mwana wangu ndimbokudropa ndiunze mwana let's allow you to speak then ndozokudedzai kana zvichizoita ndozokuisai umwe apa ndoda kuti nhasi rive dhei rekuti tinodurura zvepamwoyo pedu tobva tasquasha zvese zvakatiremera torega kuita zvokuvhundusira vana nechishona kana nechibhoi kana nezvichii handimaona totanga kuvaka ukama hwakanaka hwekuti izvosvika chero movaka mwana anofanira kuita project namai vake iwe uchiziva handika kuti zvinani totsvaga mutoro totsvaga edu mutoro hari nani wekuti zvikanetsa toti kana kunogura makumbo tonogura handimaona ovaka musha wekuti muchanogara kana mabva munoshandira kudhebheni anotogwadza maindia anorwadza kudarika varungu zvokuti mungadei mava pamwe handimaona saka thank you mwanangu nekunditendera ndoda kumbokudonedza ndiudze chizukuru changu then chakudzosa zvakare. All right. Hello. Hello muzukuru wangu mama vanudza kuti utori muzukuru wangu iwe saka inini zvokuti mwana uri muzukuru wangu handitika right muzukuru ndandichitaura namai pane nyaya yandaita sekuti funze ishi zvataugwa namai nini handidi kutanga nekumhanya asi ndambokumbira mwana wangu uyu mai vako kuti timbosiya zvekushona chechedu chekuti tinosundidzira vana vedu kure nekuvavhundusira ndozviziva nekuti ndiriwo mai vezera ramai vako zvokuti tinoshandisa kakuti ukataura chakati wandituka ndiripe wandidai but takusvika pakuwirirana kuti toda kuti nokuti ndinoda kukuona uchivaka imba iyoyo ndoda kuona muzukuru mwana wangu uyu achizoti kana achembera anoenda pamusha pemuvana wake ndo paanogona kutogara pasina zvokuti timunoti tiri vana mai vari toxic hatidi izvozvo toda kuita vana mai vari sweet vari loving vekuti vanofirawo maoko emuvana wavo anditi mwanangu pane nhau yataurika kunobva kuna mai ninuko wakambobata chibharo here iwe Inini hangu dzimwe nyaya dzinyaya dziri sensitive dzokuti inini kuti nditaure nezvazvo zvinotinetsei kozi zvimwe zvinhu zvinenge zvichindibata maona ndosaka I know zvinhu zvakadaro inyaya dzitori sensitive ndosaka ndabva nekure handimona ndati tiri kuda kuti tigadzire foundation yese inotogadzirwa nekutaura ukaramba wakabata mumwe uchinyepedzera kusekerera kuna mai kana kuti mwana wangu kuna mai kuti zvise zviri right iwe mukati une bundu you never heal ende instead yekuti muite close munenge muchisa gap rekuti you are drifting apart every day namai nyakubereka andiona pane kuti zvinhu zvinogona kuti zvigadzirisike zvogadzirwa nguva iripo at least ini nditori munhu ndiri mutorwa handika I'll stand in the gap hama dzinogona kutokudza kuti hazvina ingazvingokavhiwa zvidai andiona inini handidaro totomira pakati tomeka sure toona whatever zvakaitika but ngapachigara what is the way forward ndafana kuti mese muri vanhu vepano saka muri hama dzangu ndakutarisai mese mai newe muri vanhu vepano saka muri madhayari semuri hama dzedu dzepano handi ndinokumbira kuti usununguke kana kuti ndo handisi kuziva mai vati usununguke ndokutaura kwavaita saka I think ukaramba wakasungirira ndinongozosiyawo tosiya zvakadaro but ndachiti uchabuda pakuti utaure chokwadi handisika chako chinyaya zvakaitika kuti mai vazive chireason hombe yaita kuti uite zvinhu izvi namai nini mai varipo mama vata vazive kuti sei ndaita masecret namai nini
vati havazive nyaya yekuti ndabvunza nyaya yekuti mwana akambobatwa chibharo here vakati havazvizivi handiti so ndavabvunza kuti nebaka yei mwana aiita masecrets namainini imi muripo vakataura kuti kumashure pane zvakangoitikawo zvezvimwe zvinyaya pane kana zvavataura but haisisi nyaya idzodzidzi handitoona so now inini semunhu anoita nyaya idzi anenge patombobuda hindi yenyaya dzakadaro handizitori likely handitiwazviona so ndosaka ndataka kubvunza ivo semunhu mukuru but I know kuti munhu ane maanswers chaiwo chaiwo it's you hazvibetseri kuti upretende uchienda kuna mai nini vachinokuita zvavakakuita izvi mai vako unavo mudhebheni imomo varivo vavakutsvagira basa pawaishanda hati ndovakuunza mudhebheni havasiri vavakuunza mudhebheni here muzukuru wangu mai network yamudonetsa akutrai kufona ukuthi ndichitrai kufona hello ya network yauri yachinetsa hauna kuendesa kudhebheni here namai hauna kuendesa kubasa namai here network iri kuita ichinetsa izvozvo hauna kuendesa kubasa namai here basa vangu pane kubasa kwandakaendeswa navangu akakusvitsa kunzvimbo yesouth africa kunzvimbo yambuda vasimama no mwanangu ukavanza hazvibetseri hatikwanisi kuzvigadzirisa mucharamba muchingotenderera paseko 1 unoziva kuti semwana uri kutya ucharamba uchingotendera mai nini vako vandiudza kuti iwewe wakabatwa chibharo mai vako varipo vachiona uchibata chibharo handiti ndo zvavati hanzi and she did nothing handitika hanzi amene hanzi pane time yekuti wakambotaura here uchida kuvabvunza vakakuti zvine basa rei wakabata chibharo wakafa here handiti that's not an easy thing kuchiudzwe mwana kana chikuru kuti ndizvo zvataurwa namai ninge zvechokwadi zvichibva kuna mai vakanya kundibereka so uri kuwandirana ukama namai handiti tatoda tisana kugadzirisa izvozvo kana zvakaitika zveshuwa muri kuwandirisana kusekererana zino irema namai handiti mai vari pano iwe uri pano ngatigadzirisei tigari zvakanaka zvakaitika here zvinhu izvikana kuti hazvina ngazuva zvinoitika ndezvekuti tokwanisa kuti titaure navo pafoni papapa chikataka dzimwe nyaya hadzo dai kana vanga vachitaura mainini kavangopindurana vari tu hainini semwana dzimwe dzacho ndinopedzisira ndisingachakwanisi kudzipindura alright okay saka apa pamucharamba muchinyeperana muchiwandirana because platform yekuti tizame kugadzirisa iri kuramba kubuda I know kuti semwana unenge uchitya I know alright amai vako vakamboita fe nemurume wako here wakambobata mai vako vari pamubhedha namurume wako here iwewe ex husband yako inini hadai manyatsobvunzewo mainini vavakozi inini dzimwe nyaya yeukuya ndingatokumbira ndekuti vandidzosere mari yangu inini kana vari wangu vachitotaura daroka vakutondirovera zvinhu zvakanyanyisa vakukurovera nezvinhu zvenhema here because iwe kana zvinhu zvenhema just say kuti hakuna zvinhu zvakadaro zvakaitika nezvekunyeka then I know kuti I was dealing with a psychopath handitika but now handichakufosi handichatokufosi matauro awaita kutaura zvinhu zvakaitika but semwana uri kutya because dei zvichida kuitika wengotaura kuti hazvina ndizviziva hazvina mboitika
but semwana I respect kwata kutenda kusiko indati ndipindure kuti zvakaitika here zvinhu zvikuda zvina kuitika. Pamunofanira kuti muite clear ndepekuti vati inini ndindakavaudza here. Ndikakutaura kuti vati ndakaudzwa nanhingi muzodii? Inini pandinoda kuti mucheneseka pekuti kana uri kutya kuti mai vanozouya kuti nekoti iwewe ndiwe wakanotaura zvozonesa alright ndakunzwa mwanangu muzukuru wangu, it's okay, let's drop it, let's just drop it, let me talk to your mom, let's drop it. Kana vachida kuzotaura zvavo vachitaura, kana vasingadiwo vachiti hapana zvakaitika, that's still okay, but munenge muchinya muri kuwandirana ende hapana kwamuri kuenda. Ndandiri kuzofara kuona imba ichivakwa maine mwana vakabata chinhu chimwe chete, but apa muri kutowandirana. This is the reason why wakasiya mai varimo mutauni yaunogara iyoyo uchienda kuna mainini, and because you felt safer kuna mainini. Unoziva kuti mainini vanozokubetreyawo pakupedzisira zvakaita izvi. Mainini vakaonawo gap rekuziva kuti iwe pane maissues aripo namai vachibva vachishandisa mukana wokubirawo. That is not right. She must be like that man. Ndisingazive zvangu mubrain dzavo mainini vangu kuti vaifungei, but inini kuti ndizovatumira kustendi munhu wekuti anga ari kuzimbabwe nditumire ivo bosi, even ndakangovatumira bosi ivo vanga vari kuzimbabwe, ndosaka ndakakumbira help kwavari. But handina uzivo kuti munhu anenge achiziva kuti munhu akakura sei vanenge vachitoziva, which means kuti handina kuti munhu anomira neno kuti uyo kuti pamwe kuti ngadai ndakasenda kuti zvinhu zvangu zviende pana ningi, kana izvi zvanditoziva kuti zvese zvandaisenda kuti zviriko here handachandoziva. Ine kana nechandakavatadzira mainini vangu kutondinetsa, kana varivo vatotaura zvinhu zvavakutaura izvi vakutondoroverera mhosva pane imwe, handitozivi kuti vanenge vachifunga chii, bcause vanotonyatsoziva muraramiro nemagariro kana vakutaura zvinhu zvakadaro. Handizivi kana vanga vachida kuti vagara onai mari yacho, vanongofanira kungoziva kuti vakauraya upenyu hwangu nehwemwana wangu. Ndinotofarirawo kuti ndifarawo sevamwe vana pamazera angu, ndaitoshanda kuti ndivake kuitirawo kuti upenyu hwangu huzoitawo zvakanaka, but ndandisingazivawo kuti vaitondifungirawo zvavaitofunga, but ranga ari umwe munhu aingotarisa upenyu hwangu kwandakabva nekwa, vaingofanira kuti vangotarisawo kuti navo vangorohwa nehana vachidya mari yangu kuti ndikuitei. Right. Pakanaka mwanangu, pakanaka. Haticharambi takaitikirira mainini sokutaura kwavo vanga vatochallenja kuti vanoda sisiya vavo apa, ivo apa, ivo apa. Handitika before ndofunga ndingati mhanyei kuzotaura nyaya yemapurisa nechii. Mainini kana vari kutaura ngavataure nasisi vavo, inini vasanipinze nhau idzodzo because hazvizoperi zvakanaka. Vangotaura nasisi. No, I understand you. I understand vataurawo kudaro kuti hazvipere zvakanaka. Zvauri kuzokorodza kutaura izvi zvivataurawo. I think ndindazomhanyawo kuda kuvabvunzira nyaya kuti tiri kuda kuti mari idzoke. Ndindazomhanya. Handizokuti izvozvi right now probably ingadei pari kutoita shit going down the drain zvokutodaro. But zvisinei, it's okay. Ndandiri kushuvira kuti ukama hwenyu hugadzisike, but now handichazivi kuti muchagadzisa ukama hwenyu sei. Handichazivi. Handichatozivi because zvinhu zviri kutonzi zvakataurwa kuwhatsapp group, mufamily group. Mainini vakataura kuti ndakatotaura ndichitukana nani navo ndikavaudza chokwadi apa. Handika vakandibloka. Mugrupu menyu mamuri refamily hazvina kutaurwa here zvinhu zvanditaura izvi. Mune vamwe veukama varimo. Hazvina kutaurika here izvi. Inini ndiri munhu wekuti ndinobatikana zvakanyanya. Aiwa, tozviziva ndati mugurupu refamily mainini havana kutaura here vachitukana nasisi vavo vachiburisa secret idzi mugurupu refamily rakazara vanhu vefamily. Hazvina kutaurika here. Ndopanda odhira ndakaopena ndaitongopindura chiti mama inini chandoda imari yangu
zvimwe zvese zvamurikutaura ka inini hangu handisi kuda, ndiri kungoda mari yangu. Saka zvimwe zvezvimwe ndaitozozvinzwa mama vakunditi iwewe waitaura zvakati, iwe waitaura zvakati, ndoti zvakataurika kupi kuti mugurupu zvanga zvichitaurika. Saka inini ava mainini vangu vagawa zvinhu zvese zvavari kuti vakatonzwa nevamwe mainini vangu kwete nenini. Mainini vako ivavo vacho vawaida ndo vakaudza ava mainini ava atitika vachivaudza mainini ava vakazviwa nepi vaiudzwa nokuti ndiwe vangori waida mainini ava sitereke zvodaro mamuri close vakazviwa nepi. Munoziva kwatogara mama vangu vaigara padhuze area, mainini vangu vanogara same area. So kana vaitaura zvinhu vaitaurirana iyo inini vasitaura zvinhu zvamwari chaizvo pamberi pamwari because it's okay mwanangu, it's okay mzukuru wangu, that's okay inini nicharamba ndakasona namainini mariga vadzosi andika ndinganimbotaura newangu mwana anditika I hope uri mucomment section ndinganimbotaura namai vako newangu mwana nditi alright. Okay, nokuti mai nakubereka vagara vatoripo saka hatichafa mberi nazvo zvokudaro tongotima kuwa handitika tosiya zvakadaro tongozomirira kuti titsvage uyu aindigwe nepolisi paundipa maadi maamba tichose pari kugara kuti vabhadhare mari. Ndatonzwa kuti hanzi vataura kuti inini ndindakavaudza handina chandakavaudza. Ndiwazviwa nani nguva iyi? Wazviwa nani? Wasenderwa meseji izvozvi? Pana munhu andisendera meseji achidaro kuti hanzi zvona hanzi mainini vataura kuti inini ndindakavaudza. It's okay mwanangu, so haisi nyaya, it's okay mwanangu, chega taure namai pachikuru ndozvati vasazouya vachinesana newe kana kutya kana kudi iguwa kuti uzotya. Haufaniri kutya mai vako zvokudaro, haufaniri kutya mai, tinoremekedza namai vedu but hatifaniri kuvatya zvokudaro. Ende une fiye, ndatonyatsoona kuti une fiye chaiyo yekutodaro. Chirega ndimbotaura newangu mwana, une fiye. I want you kuti urespecte mai but usavatye. Respect her as a mom but usatye mai nokuti mai vako unofanira kuita safe around your mom, not kuvatya. Handiti saka ndoda kuti chirega unenge wakateerera ndokutaura namai uripo wakateerera handitika then tichazotaura zviri. Undisakati unokata hako unenge wakateerera handiri kulive macomments macomments that's okay. Didi zvakundonyora izvo tabvako kudhara. Didi changamu tabvako kudhara mwanangu, tatobvako kudhara. Okay, mwana wangu anga kutondisirawo meseji. Okay, hello mwanangu. Mwanangu. Alright. Nditaura nemwana, ndinokumbirisawo mwanangu, ndauchira samai yako, mai moyo mumwe chete mwanangu, ndauchira kudai ndahwarara. Ndinokumbira kuti musazonesana nemwana, ndinokumbirawo musanesana nemwana. Ndinoda kuzama kuti paite ukama hwekuti kana pane chinenge chakaitika handitika ngatichicherere gomba chifushigwe handitika titange panyuwani. Vana vedu hafaniri kutitya, vana vedu hafaniri kuuya kuzofukidzigwa nesu vachifila safe around us, vachitaura nyaya dzavo dzingave dzeboyfriend chaiko, hafaniri kuita free kutaura neni samai. Handiti unoona, ndaichikumbirawo kuti papo nokuti pane meseji yandifowadhira yatobva hameno somewhere ndofunga masenda mamufowadhira, ndokumbirisawo mwana. Hamuna kusenda meseji? Pane hanzi ati Nhingi ndiwo akaudza kuti ndakadai nababa vaNhingi vaka handichapedzi zita. Hamusi manyora?
ndakanyora madheka tati pagurupu. Mamuri pagurupu, right. PaWhatsApp gurupu ndichimubvunza bhodzi ndopana ndazvinji. All right. Saka ndinokumbira kuti mwanangu zviga zvichipera. Ndofunga nyaya dzatsidzi nyuwa dzakataura papapa. Atotaura kuti akambosara kugurupu renyu refamily. Muchitukana akakudza. And angadori she's so keen kudoti mufesane chaiko chaiko anyaza kudziti ndikati atipe mari zvakutotaura dzatove drama tikuda mari yemwana. Anditika ndoya uchabhadhara iyoyo matongo achikuma. Anditi. So whatever, please. Ndinamperanguka. Ini ndidze senhaudzo kuti kana achinge aine chakanetsa America ngaapesane neni zvokuti akupinza dzimwe nyaya panhau yemwana aka. Ini ndosaka ana mama paWhatsApp group wakanditinyarara because nhau dzari kutaura dziri out of topic. Kana vaikunyeya iwewe nemwana wakoka muchimidzi waisvipira mwana make akashata kuti akuvinga. Handiti izvozvo semunhu mukuru ndazvipika. Ndosaka ndazobvunza kwauri mwanangu kuti hapana here zvakaitika because kuti vakwanise kusvipira mwana kumate akaipa handitika vanoshandisa zvinhu zvinenge zvakaitika mukati muupenyu hwemwana. Ndozvovoti uri kuona pakadai paipaya, uri kuona pakadai paipaya, uri kuona pakadai semai vako vanhu vakatoipa, uri kuona zvavakaita paya. Ndosaka ndati kunyadzisa Satani nevavengi kugadzirisana handitika iwewe nemwana wako. Chekutanga kazhinji kacho vanachitamba nevana ava tinohwarara kuenda pazera ravo. Totanga tabvumawo patakatadzira vana vedu kuti mwanangu unoziva zvimwe zvinhu unenge usingadoziviwo. Handi tochema tese tiri tohagana. Mwanangu ndirege tinotobvumidzwa kukumbira regerero kuvana. Mwanangu ndikuregerero zvimwe zvinhu zvaingoitikawo. So handiwana ndiri mai vako, mai vakudzana kwebenzi unongopururudza. Then pochita iyewo durura zviri pamwoyo pake, imi mokudurura mokumbirana regerero, then motanga panyuwani. Ndozvinoita. Ndosaka ndati kuti vaishandisa zvinhu zvakaitika mukati moupenyu hwemwana uyu. Handimoona zvakaitika ndozvinhu zvavari kushandisa zvokuti imimi nemwana muri tu hamuna mbobvira makataura kuzviadresa because mwana anototya kuti ataure because anenge achika kuti ndimai ndinogona kuziwaita ngozi, ndinogona kunzi wandituka mai, unongoziva shona ndogona kunzi ndiripe. Saka ndatanga ndakumbira kuti ndachikumbira tite sevanhu vari civilized. Uri kuSouth Africa iwe tiri kuchirungu isa tichararami zvimwe zvinhu ndezvakudhara zvinongotitsikirira zvisina kana nebasa rese. But chiripo checheche ndechekuti mwana wedu mwana wedu, mwana wako mwana wako. Chero zvozoita sei ukagwara nhasi unonogwara uri pamwana wako. Aitaura zvinhu zvakaitika munina wangu zvanga zviri naye. Noti kungofoma nyaya from nowhere. Ndinango tamheno mwari ndiye anotonga. Mukundinzwa? Mati yanga yambokata. Alright. Ndadwaya uchidududu. Yanga ichiyambokata. Zvokuti ini pamusoro pafamily group ndakambozvingwa ndakarwadziwa. Chero ana mama chavo ndatovaudza ndakati ndasvitsa nhau kwamuri imini. Vakati chakusedzera kuti yesu ndewara mama. Vakati isi takaona kuti vhizi kwaakaita tikafunza kuti akatobvisa mari yemwana udhara. Ndakati no, ndazodhisaida kuti nhau iyi ndisvitse kwatisimera. Nekuti miri kundidya mumwoyo. Nyaya yemari tinoifambira asi ndoda kuti iwe nemwana mugadzise kama. Nyaya yemari tinoifambira asi ndiri kuda kuti iwe nemwana mukabatana kudai so pasina kuseta zino irema kusekerana umwe ane chigumbu mukati mukabatana kudai so munoita zvihombe. There is power in unity. Munoita zvihombe. Andiona munoita zvihombe kuti mwana of course she's not a clipper tekudiscuss my issues aya mwana andiona but pane zvinhu zvakaitika. Andiona zvaunoziva kuti zvakaitika izvi. Let's say okay ngatingatenge kuzvitaura tongoti zvinhu zvakaitika kumashure. Andimoona gadzisana nemwana taurana nemwana if you can't tsvaga third party ndiripo ini paside nditore paside sisi mama uyai pane zvakadai confide in me. Andika totora mwana 3-way call yedu tokumbira regerero fana mai tinotadza tokumbira regerero tosungura mwana moyo wake. Andika tobatana manje totanga kufambira nyaya dzemaridzi motanga kuvaka panyuwani. Yeah, if I want to go and but
kwati mabhizinesi akandibata pandakanzwa nhau iyoyo like inimika moningirikena nauye monzi ndozvamakaita nemurume mwana wemakutozvinza utakati pamwe waitosara uchifamba wakadyiwa bvudzi kudhara madhedhe zvakandibata ndakatomborera kudya pandazongo ana mama ndowakazondikamupfuta wakati anepedzi ndianeraka kudzana kwari anopururudza ndobva ndangozvisiyawo chero paakazonditengera present dzechristmas ndakachambira akati rega ndingosiyana nazvo pamwe haana kuzvitaura maona iye nemurume wake vasiyanirane iye nemurume wake vainetsana infact iye nemurume wake vasinganetsani but hama dzemurume ndo dzakanga dzisingari iyi isusu tiri mazezuru murume angarokwa mutare saka hama dzacho dzaiti hatiki mazezuru ndonyanhau dzavaigara vachitonetsana saka matiye nepaina kuitika matiye hakuna mboitika nyaya yekuti mwana akaabhuzwa ari mwana mudiki anditanakureta kuti mwana uyu ndakamusiya ari mudoko ari kumusha kwake saka ndikushayiwa kuziva kuti kana isi zvakaitika yakaitikira kupi pakanaka mwanangu nditenderei kana muchizoda ndachizokumbira kuti tikatozotaura tiri kuseri ini newe toedha mwana ndingoda kuti pave neflat ground chete rekuti imimi nemwana pane kukakuwandirana karipo maybe iwe unogona kusave uri kuzviona but pane kakuwandirana mwana anototya mwana anokutya mwana ngaasakutya mwana ngakurespecte but ngaasakutya ngaasakutya aite free kuti ataura zvanenge achida orit tozotaura kuseri titega oraiti hangu iye munin'ina wangu uyu kana anga achitaura zvimwe zvinhu ka she's wrong because nhau yemari yemwana ka ngaangoburitsa mari dzemwana kana aine chaakatadzirana nendeka she must face me noti kuda kupinza dzimwe nyaya dzangu inini saka akadya mari yemwana through kuda kutsvaga inini akaipa vanina venyu vese munowira navo uyu mumwe ari kumakuyu neuyo ari kumusha ndo anowira navari two anosvitera mashure mangu inini ndini ndowirana naye vamwe 4 vese vakapera kufa but mwana womumwe munin'ina wangu akashaya andotowirana naye ndini atori kunoku haatosvikawo kumba kwomunin'ina wangu ari kunoku through nhau dzimwe dzaiitikawo alright pakanaka zvokuti kana muchida ndikona kuzokupai nhamba dzeuye mwana womunin'ina wangu wacho agokutsanangurirawo dzimwe nhau zvokuti zvakaoma amena alright no pakanaka regaiti kutaura kuseri alright mirai musati maningira ndanzwa pane nyaya yataura kuti ranzi akambopisirwa mumba ichokwadi here mwana wenyu hana ambopisirwa mumba akapisirwa mba kumba kwedu iyamusha kwawo nyaya dzacho orit iri bhore gai tigozotaura tizotaura tega tigotaura tega orit mwana okay utalk ndichataura navo ndega mwana anototya kwete kuti kurespecta kutya kwete kuti kurespecta kutya so there is a lot guys, a lot, but both parties are not willing to open up maybe per life but vachazoopena zvavo up seri anditi so there's a lot guys ndosaka nemawa ndichiti imbomirai kujaja mwana uyu hamusi kutoziva kuti zvese zvaiitika izvi zvakasvika pa nekuda kwei hamusi kuziva
anyway right, regai tisiye iri yenyu kudaro. I'll talk to them. Regai tisiye iri yenyu kudaro. Then ndine imwe nyaya guys kunditemesa musoro. Ndine imwe nyaya iri kunditemesa musoro. Sansa detective aiwa haini detective ka andi mukaona ndakutozosvika paindasvika makondiona masikati then ndaswerera muzvikona ndichipinda muzvikona neapiya nhasi ndatozoisa ka naapiya nhasi ndatozoisa ndinenge ndaswerera handitika mongozivawo detective chinovava hamuchaudzikwi handitika hamuchaudzikwi makufunga kunge muchiziva hamuchaudzikwi anzonzere ana haiwa ana toda munhu akati changamu toda munhu akati changamu kwete mainini vakatoona gap mainini vakaona gepu nekudya mari through kuti pane zviripo hapana ukama mwana namai hapana nenyaya dziripo akati ndopinda ini ndoisa rudo kumwana ndichidi ndokubva vatanga kutomurawo mari kumwana nevakachiita zvakapigwa mari zvanga zviri nani problem vakazojuta mwana ndo pakaita era ipapo andimona ndo pakaita era ipapo right. Imwe nyaya yandinayo guys ndinoda handizivi ndasheya kuti iri kuda uchenjeri hwakasimba because it's bigger. Haisati yauya palife nyaya yacho haina kuuya palife inyaya yandiri kuita kusera asi pakaipa so ndambotry kubata mamapatisa kudharadhara angari involved munyaya iyi ndabata mapatisa angari involved munyaya iyi apa ndichara vakadzi vana mbuya vakuru vari kuma 70 years vana ndichitaura navo ndichifona ndichitaura navo zvinhu zvavari kundiudza guys amen ndine kesi yandinayo guys regai ndikupe just briefly and ndisingatauri hangu zvakawanda ndine kesi yandinayo kesi iyi yakamira yakadai tine umwe wedu handiti ari mwana mudoko doko zvekumazera 16-15 ndobva adi amitiswa handiti amitiswa munoziva isu vana vabereki isusu vabereki isusu kudhara munoziva kuti waiti ukamitiswa vabereki vaigona kutaura kuti ndanodzosera mwana wako unodzoka pano uri wega ndiri kuona pano nemwana wako handikwanisa kuchengeta mwana wako ndo zvinove ndo kesi yakaitika ipapapo bva vati ndanodzosera mwana uyu handidi kuona mwana uyu pano unouya dzoka pano pamba uri 1 usina mwana uyu mwana ndokutora mwana wake kadi achangobva kuzvarwa ndokunosisa kwakaisa mwana Samuel asisa mwana kwakaisa mwana Samuel kuko panguva iyoyo ndobva dii kubva dzikakumba hapana akamboda kubvunzawo kuti mwana akaitepi kusvika ndobva iye atodhilitawo nezvazvo ndokubva akura kudaro ave mai vakuru akatororwa kure akaita vamwe vana so according kutaura kwake anoti akazobudawo mukufambawo kwezvo zvinenge zvichinetsa mudzimba pane pavakaenda kanosvikobuda secret iya yekuti kune zvakadai kwakasiya mwana zvakaitika zvakadai anzi aroenda notsvaga mwana iyeye ndobva zvauya kune murume wake kauyu amuroora naiye murume ndobva amubvunza kuti zvinhu izvi ndobva akonfesa kuti chokwadi akonfesa kuti chokwadi ndobva murume ati abva kuti atsvagwe kuziva kutisungira play pano abva kuti atsvagwe aonekwe then ndobva atanga kutsvaga anoti iye akaenda kuya kwaitakasiya mwana but zvinhu zvaane makore kaizvi more than 30 years ndobva atadza kunopa ziva kuti kana zvandakasiya
munhu wekuti akabva delita pakabvako asiya mwana anzi ndakadelita memory zvozvo kuti I don't want to get involved anymore ndobva atodilita ndobva adi asiya but akanga apa mwana zita nesenemu iri different kwavo kwakasiyawo mwana kuya asati aziva ndo pandiri kupinda ipapo inini asati aziya because I'm still trying to figure out kuti pane mwana aripo akawanikwa mwana wake pari tricky guys mwana wake here because mazita first name second name zviri kufanana but surname last name zvasiyana raakapa mwana iye paye pakanosiya mwana ari kachechi neraane mwana iko zvino last name mazita anogona ta coincidence anomoziya surname asiriye right zvadaro akatanga kupinda pise kutsvaga masocial media platforms edaendobva anosecha panobuda zita first second name zvakafanana but kusurname uku zvakasiyana iye anoti mukuvhunza vanhu imbomira ibva zvekudna kuti chasvika ikoko zvokuvhunza vanhu vanoti akafanana nevamwe vana vanawo andika but still that's not evident enough kuti zvokufanana izvi kuti mwana ndewako takambona nyaya yekwamugabe yai pavakauya sisi vaya vaiti vainzi ndewekwamugabe umwe waitoti vakadii vachiti takatofanana but pamadna akazobuda chidzasi wepo right so zvadaro paya ndokubva vaona munhu yamubva vamuapproacha but havana kumuapproacha nekumuudza kuti nyaya idzi vakangoitawo close naye andimaona zvozvo kuti unongoitawo close nemunhu sisipeli waikuita kunge muri kubhilivha yaniko kubhilivha mainini makuwakaya remember pane shaisana ana dreidra hatipengi mai mwana hatipengi dreidra handipengi ndakangwara zvokutodare ndimbondimirira ndinoda kuti nditi bvuchi iko panapa changoda kuti nditi bvu sezvazviri oda nditi bvuchi oda nditi bvu kudii zvimwe zvinhu just trust me chete just trust me zvimwe zvinhu kusangoti bvu panenge paine maparties aripo to be protected handiti kadreidra there will be parties to be protected saka ndinozoyawo neenguli yangu yandinouya nayo handiti ndinozoyawo neenguli yangu yandinouya nayo there will be parties to be protected saka imbondimirira handisi dofo zvokudaro saka zvadaro paya guys handiti ende uri kuti hanzi guwa harisi zvaro isu kana takuzotsvaga nyaya ichiitawo kuprotecta mama parties will bring it and want to make other parties believe kuti guwa because ndo zvinoitwa zvakangwara kuti pasatiprotect mama parties handitika harisi guwa right saka zvadaro paya vaapproacha uyu munhu ushu ava munhu mukuru ka munhu yatotaura nezvake atove munhu mukuru ave kuma-30s handiti ari kuma-30s ari paposition wo yaari pane paari paposition yaari handichakwanisa kuti madetails dyo nemazvo to protect other parties saka kana ini usingandinzwisisi usingandibati uchasara uri kumasure ugoti simeli wakusora side simeli vari kudai because hausi kundibata uri kumasure handitika pane paari pakambunikana right now mwana ushu asave murume kuru handitika kuti handikwanisa kuti nditaure because haina kuya haisati yauya palife handiti saka zvadaro paya saka zvadaro paya handiti ndobva vatanga kutaura naye izvozvo kungoti paposition yaari munenge munhu wekuti anoda kutotaura nevanhu ari kungotaurwa nevanhu achingotaurirwa nevanhu vangotaurawo naye handitika vachimupawo mascriptures emavhesi vachitaura naye vachidini handitika then that boy ndobva angotanga kungovaonawo semunhu anenge achingoyawo achingovabatsirawo vachingodini handiti kwanzi ndobva ndambosa soko rokuti ndini mai vako ndobva ati aiwa hamusi mai vangu mai muri spiritual mother vangu depending neconversation yechinhu zvavanenge vachitaura handiti right so now she came to me akati simeli ndo position iripo ndosvika sei shoko kuti nditaure now kuti vangoti dyo kumwana uyu kuti pane nyaya dzakadai it's obvious mwana uyu akasiwa rikachechi anenge asingatozivi nyaya dzese handiti then pana mai vari kunzi vakabatsira mwana uyu kuenda kuchikoro because mwana akatozodzidza mwana uyu akaenda kuyunivhesiti andi akabhadharirwa neimwe couple handika ino yandataura iyi kuti couple iyoyi
ndo mai vane 70 something vadaitaura nesuro gokwa anomaona time yavo vachinzwa kuti kune mwana ari kuenda kumaricho achiita zvokukorokoza kuti achibhadhara school fees nemurume wavo vanga vane mari ine kunobva vaita chipini kuti vabhadharire mwana uyu chikoro ndobva atonyora akapasa ndobva ona scholarship yekwapresident ndobva atoenda atendeswa kuuniversity yekunze kwenyika kusouth africa anotone basa rakanaka. Saka now it's obvious haana chaanoziva kuti nyaya iyi yakamira sei. Saka ndopavaiti tokumbira kuti mupindire pakati, ndopandapinda inini antika mutuone kuti aufanika ndoright ndipei every part that was involved, then ndobva ndipa party pakataura nyaya kuti kune mai vakadzidzisa mwana uyu chikoro, ndakabva ndati ndipei namba, ndobva namba tadziwana dzakuguvaya, ndobva ndafondera kuguvaya nesuo ndakataura nakuguvaya at length koko ndobva vandudza zvavakandudza vakati nyaya iyi ndakamboiwa, asi chikuitika ndechekuti inini ndakaita chipini murume wangu pakuti tipushe mwana uyu aende kuchikoro because zvaisirisa aida chikoro anomaona achienda kuchikoro because achidzoka kuti abhadhara school fees yake, then nemurume wangu ndikati no chiita zvechikoro siupei, but nyaya idzi kutaurwa kuti nyangwe mai kudi zvinonetsa pane pakatoregwa mwana uyu obviously kunoti varototi pakaregwa apa gogo vakamurera vanototi ndo last born yavo andimona right tikutaura 33 years andichika. Saka ini last born yavo kudai munhu ane chokwadi manje ndigogo. Ava mai vemwana vanoti ndo last born yangu ndo vanhu vanenge ndo muridzi wekembresi ndo vanokwanisa kutisunungura kuti chokwadi ndoti unongoti bvunya iyi mwana it's obvious nechanoziva akaregwa ari kacheche kubva apa akaregwa apa kusvika kana ari iye kusvika asvike pamakore asvika andimaona vanenge vakamurera semwana wavo kana kuri kuti haasi wavo ndiwo uyu vakamurera semwana wavo ndoti vanga vanipa nhamba dzake dzemwana uyu mukomana but through ndakaona kuti it's not wise kuti ndiende kumukomana kumwana uyu kurutaura nenyaya idzi obviously achanozoziva kwaningatotanga nako kupoterera kudai ndekuna gogo vakarera mwana uyu vari kuti mai vemwana ndokwandingatoenda totanga nekure kure vave mbuya vakuru but you find a way kuti taure nakuti mama pane nyaya yakadai mwana wamuri kuti last born yenyu mwana uyu ndiye here raive nesidemi kuti mwana uyu ndiye wamakanonga kari kadiki here handimaona zvave kwava ari kutudza chokwadi kuti kana kuti ini handizvizivi ndewangu vanogona kudaro handimaona because 33 years of life kaidzi vanaye mwana wavo vakachengeta vanogona kungoti pative nebhondi ramaine mwana vanogona ngotaura kuti ndivo mwana wangu handidi kuzvinzwa, don't ever come here again and yofa yakalodi. Kana vachida havo vanogona kutaura kuti ndakamunonga payari mudiki akazoda ndikamukudza kusvika paasvika, then ivo ndo chizoudza mwana wavo mukomana uyu. Muri kuona pandiri kuti nyaya yacho yakandiomera kuti ndinoifambisa sei, andibona ivo ndo chizoudza mwana wavo kuti mwanangu, nokuti it's obvious ana chanoziva, anotoziva gogo ava ndo mai vake ndo vanototi ivo vanoto chero kuarea kwacho kwese kumainvestigator andaita area iyoyo ndatsvaga vanobva ikokoka vanongoziva mwana yari last born yagogo hakuna ari kuziva anything, meaning ndisekuti vakabva kuya kwavakanonga mwana vakanogara kumwe semwana wavo vakangosvika semwana wavo, saka vanhu vanongoti mwana wavo hapana kutoziva anything. So it's a tricky one guys, anonetsa kuti muzosvika pamadna kuti musvike pamadna uri kuona kwacho tizosvika pamadna titokutangira nekupi ndo last stage iyoyo hunge mai vabvuma gogo ava ende iye mwana uyu mukomana abvumawo zvakare. Remember i33 years dzatiri kutaura idzi, i33 years dzatiri kutaura idzi. Anogona kutomhanyisa vanhu mwana uyu, zvinhu zvinogona kutozomubreaka because atori pane position iwo right now futi isiri right. Ndakatobvunza kuti saka imini uyu mwana akatodzidza kani basa repamusoro nechi muri kudei, vakati ndina chandoda kwaari hapana, I just want kungoti ndizive kuti ndiye iye oziva kuti ndini mai vacho, then munhu munokonzera. Ndikati panotoda uchenjeri guys, it's not an easy story. It's not an easy story. Inonetsa nyaya yacho, ndosaka mawa nchiti dzimwe nyaya izvo zvinokangomira pakati kuda ivo vari kutembawo ini tisimeni vachaigadzirisa. Inini wacho ndiri kutotsimbingana nemusoro manje kuti right, inini after mafindings sasa ndaita kutsvaga kumaarea and what not, seems as if vanhu vese vanozati last born yekwagogogo
last born yako kwene ikana last born utara una 33 years chifunga kuti tutara mai mbuya vane makore mangani panapa hakuna mtu zvototaura mazviwane zvinhu zvakadaro vese. That's my fear mbuya nehanda. That's my fear that can break him and go do pandamira ipapo maji ipapo this can break him zvachose mwana uyu ndo pandamira padati mwari patiti mwenyaya munonita kudzire mutoro kuti handichadozindodii ndakangomira ipapo ndo pandiri izvozvo ndo pandakamira then dzimwe nyaya toda vanhu vakangwara chete ndozoona kuti vamwe vanenge asiri madiaris. Dzimwe nyaya dzinenge dzatouya kwandiri mbune handitika mbune nambune but because of the parties involved tinozotsvaga way yekuti svitsewa tichida kuti tidzisvitse. Saka pane pachida futi ungwaru ipapo pai pamunozokomenda zvimwe paipai panenge pachida futi ungwaru ipapo handiti muri kunzwa pane pachida kushandiswa ungwaru. Ndakatobvunza baba mwana munoza kana nezita achazivi hanzi ndakangoita black out zvekuti ndatoongowana mukana kuti dzokere kumba. Remember anga ari mwana mudikiwo futi andika akabva angodhilita every memory achatombozivi haana kana kutomona hato kana kutoziva zita hachina saazivi. Meno guys. Epifania intu tinozotora side paunouya kuzondipa nyaya yako and ndinotora side rakura unenge uchindiudza rekuti ndakazodai ndakasiya pakati but ini findings dzangu tinozoona zvandinozowana handitika. Saka ini ndendakudza ndokudza zvandaudzwa nemunhu but ini ndine chokwadi changu chandine chitosiva chandine ndawana because handikombai ndisina kuzvitsvaga. Saka ndozokudza zvandine ndaudzwa asi chokwadi ndine ndinacho. So ipapa sipapa chokwadi chekuti chinhu chayanzoitika apa ndinacho. Kana wateerera matariro andaita ndinozongokanda bombshell mukati kudai kana kune vakangwara vangu dhairizai pana kunyazondiziva vanobata mustatement kana vakateerera ndozongokanda kudai so kuti muchibate but ndichitoenda ndakadaro ndataura one. Blessings to me it came saizvozvo vachiuya kwandiri vakauya saizvozvo but ini mutsvakiridzo dzangu hazvisi zvakaitika hazvisi zvakaitika hazvisi zvakaitika. Good sibongile pandotaura statement randokanda munenge mune kachokwadi chaiko chaiko ndozokurasai kumberi because pane mapata anenge achimawa project handiti moziya. Saka vanenge vasatanyatsa kundibatira handi vanozotanga kubvunza zvimwe but chokwadi ndatombokupai kaiti ndatokukandirai statement ndendakukandirai statement. Ozonguya vachinja mazita aiwa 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 how do you delete makoti bai zvinoitika zviriko cha zviriko right. Saka ipapa panditichitaura ndoda kuti munyatso mubatisise mameseji ari kuuya.
right. Guys, ndichazinge feedback inozouya hayi. Andika feedback inozouya. Saka varuda kufona tiri pamvenge handika idzi ndedzangu dzekukereka musoro nadzo kuseri nekunamata kuti Mwari vatitungamirira ndipe wisdom. Ndinoconsulta vamwe vanhu. Pana vamwe vanhu vechikuru vandinoconsultawo kuti nyaya dzakadai so muri imi inini munogona kuiendla sei. Vakuru vobva vandipawo muono wavo. The same applies naivo Gugu vasuru vane 70. Ndichitaura navo Gugu ava very intelligent Gugu. Ndofunga ndizva zvimambuya zvakudhara zvakasi zvimahedi mistress zvimachichichi. Ndakati pesa ndavati nai mama muri imi nyaya iyi munoibata sei. Vakandipawo muono wavo wavakandipa. Vakati it's a very tricky one mwanangu but unogona kumbodaiwo dai. Zvino zvandozama ndite kuti tibatsirewo vamwe vangu ava. Handitika zvive 50-50. Right. Saka tiri pamvenge guys. Ndikuda kutaura mira chigati kufonera vangu vachitombora kutaura nditaure nemi by all means kuti vakuti vandisikuziva kuti vakudei. Kaderera nyarai munomutrasta sereki prophet mira kudai. Munomutrasta zvekudaro. Admin. Mamoyo. Hello my brother, muri sei? Chinotamba ini. Mimi kana mwenye nguva nyaya yangu yakachedi mabasi yake kama kuita. Okay. Maisha basa kumarangarira kari munhu ambotara ni. Ndinonzi tawanda manguzi. Okay. Ndopa kumusa kurungwe tasya ndizaka pamuvira. Saka ndandi muno South Africa from 2017. Ati ndaita problem yekuti ndikuda kubatsira. Saka ndisingazive kuti paproblem iyoyo inini muchaitora sei but ndine maoptions akati wandi. Okay. Ndinoita zvekuita makitcheni, ndoita zvemapuranga interior design kubva pakuceiling kusvika kumafloors nemawardrobe mabedrooms nemakitchen malounge ndobasa randinoita. Last year message yenyu maisa ndaona message yenyu maisa iko zvino izvi mamuri palive here ndaona message yenyu chiti ndibate it's serious ndibate izvozvi message yenyu yapinda manje I think about 30 minutes ago ndiri palive mamuri palive here ndandisiri palive but hana ndokufolowa yangu nguva ndingoona yangu mani. Okay, because ndaona message yenyu iko zvino nditori palive saka ndafunga kuti muri kufona zvepalive mukuti ndikufonei zvepalive. Right. Saka aiwa inini pedza izvamuri. I see yekuiya palive. Aiwa yangu yaisiri yapalive. All right, no problem. All right, sure. Right. Vari kufona guys. Vari kufona. Vari kuda kufona kuti vataure nyaya dzavo guys. Nhasi mvenge tipei nyaya tinzwi. Handinzwa moda dzemujolo here. Tiri pamujolo nation nhasi. Hello. Yaitinzwi. Kana kuti ndokata ndodzoka nemvenge yemujolo. Tisabatanidza nyaya idzi too. Dropa todzoka nemvenge yemujolo. Melody cope with this again. Calling ye a cope, but ndombokereke musoro. Ndinombokrekeka musoro zvokutodaro. Sange idzi dzauya dzakaderekedzana dziri tuka idzi nyaya idzi dzauya dziri tu dzakaderekedzana. Unotombokereka musoro. Unotombokereka musoro nadzo. Saka regai ndikate guys tidzoke pamujolo nation. Regai ndikate tidzoke pamujolo. Nhasi Friday ka. Tisabatanidza. Musainda.